Hello guys, tokugamuchirai kune chimwe chirongwa chezim Facebook secrets and confessions. Chirongwa chezuva ranhasi tongochiti chakafukidza dzimba matenga. Regai ndibva ndamhanya kuinbox kwangu ndinoverenga mamessages andareceiva ndisingatambisi nguva yenyu. Message yandasangana nayo yekutanga inobva kuna Rumbi. Hanzi mukoma ndokumbira kuti mundiposterewo kugrupu rechakafukidza. Hanzi nyaya yangu iri kuna ana mai. Ana mai muri sei, munomboziva here kuti kudya nhengo yababa kunoita kuti vanzwe manyuku-nyuku plus zvinhu zvekuti zvinosimbisa musha. Ivo panodya bhinzi yenyu paye ndo pavanenge vachirakidza rudo, ndosaka muchizoona ana baba vachitiza vachienda kupfambi nekuti pfambi hadzisemi nokuti vanoziva kuti vana baba vanonakirwa nekudyiwa nhengo. Saka vana amai ngatisasemei vana baba nekuti ndivo varume vedu. Kana uchisema dhedhi vanoisirwa mvura yekugeza, then kana vapedza kugeza wobva wavadya nhengo yavo. Uchaona kuti zvinonakidza sei. Uye kana uchigeza nemurume wako, dzidzira kumukwesha musana kuitira kuti iye murume wako anakidzwe nekugeza newe. Chimwe chinhu, vana amai vari kuchema nekuputsirwa misha nepfambi, zivai kuti varume vanotonyengererwa. Regai tipinde mucomment section tione kuti mamembers egroup redu vaibata sei nyaya iyi. Hanzi naSusan, nyangwe murume ukamitira zvese, you will never be satisfied. Akadzoka futi akati asi zvakangooma veduwe. Evanice abva asapota Susan zvikanzi ichokwadi unofirei. Zvikanzi naRejoice, washaya nyaya, uchitopedza kumudya anotoenda akanoita bonde nemahure, hameno zvenyu muchadyiswa tsvina. Thomas abva apinda wakati ichokwadi muchabatwa nesiki parurimi. Zvikanzi naBeauty, variko varume vanotosemawo futi. Hazvisi kuvakadzi voga, varume vazhinji vari smart havaiti izvozvo. Miromo ndiwo unodyanana, kwete zvekuzokisana kuzasi, ndezvekupenga izvo. Zvikanzi neumwe, izvi zvamuri kuda kuita izvi muchazvikuvadzisa. Nhengo dzana baba idzi dzinopinda mumatumbu akawanda, saka hameno yenyu itai mega. Zvikanzi neumwe, ko akakuudzai kuti murume ndiye oga anofanira kunyengererwa ndiani? Zvikanzi naPriska, ini hangu ndingarutsa nekuti ini ndinosema, ngazvingopedzerana kuzasi ikoko. Zvikanzi naEunice, varume havana mugoni ava. Seriously, ini zvangu handingambofenda kamudya. Kana achienda hake kumahure ngaaende anodyiwa as long achizodzoka pamba. Nyaya yedu inotevera, hanzi naRasta, please mukoma post for me. Ndokumbira kuziva kuti zviri normal here kuti kana uchinge wapedza paya watunda, iyo yongoramba hayo yakamira uye ichirwadza, zvingava zvichirevei. Regai tipinde mucomment section. Zvikanzi naTatenda, zvinoreva kuti ine ngura kana kuti siki. Zvikanzi naMalvin, maybe inenge ichiri neshungu. Zvikanzi neumwe, inotofanira kutunda yosara yakasimba, kwete kuti kana yapedza yotovata. Ini pache zvangu ndinotorova kana 2 rounds pasina kuzorora ichiramba kuvata. Mukadzi anokwanisa kutotunda ka2 ini ndichiri busy kusvika mukadzi angovata sedanda apera power, ndiko kunzi uri murume. Zvikanzi neumwe, mishonga yamunobata-bata. Zvikanzi neumwe, maybe kudhara kwako wakamboshandisa mapiritsi anomisa nhengo, saka watova addicted. Zvikanzi neumwe, chingoita kusvika yavata. Zvikanzi neumwe, ndo zvinodiwa kuti kana wangopedza kuita iyo yobva yaramba yakamira, ndokunzi uri baba.
zvikanzi neumwe muri kungosimbisana henyu vanhurume, asi kwatiri vakadzi tinotoona kunge zviri abnormal. Zvikanzi neumwe zveshuwa hazvisi normal, itori siki iyoyo yamuri kungokurudzirana. Zvikanzi neumwe hazvisi normal, kana yapedza inofanira kutovata. Ukaona isingavati, dzimwe nhambwe unenge une siki yedrop. Ndiwo mamwe macomments anga aripo papost iyi. Regai titsvake imwe post. Post inotevera yabva kuna Tandi. Hanzi ndinokumbirawo kubvunza kuti ndezvipi zvingashandiswa kudzora nhengo yangu ini semunhukadzi. Regai tiverenge tinzwe kuti hanzi kudii. Zvikanzi naLibert, munoda kuridzorerei? Risiyei rakadaro, rakakurisa ndo rinonaka. Zvikanzi kasi rashamisa kani, kasi wakavata nemunigerian here? Zvikanzi naSam, enda kuna Taylor aridzore nemuchina. Zvikanzi naRuva, shandisai cold water. Zvikanzi neumwe, chinodzoreka chironda not nhengo yemukadzi. Zvikanzi neumwe, uya hako ndikusone ini. Zvikanzi naPanashe, garira mupfura, unotanga wakwatura makwati acho wobva wagarira. Zvikanzi neumwe, idya unonzi mudzora nyini. Let's hope kuti hatina kunyadzisira ipapo. Zvikanzi naNadia, chii chakaita kuti ridhambe in the first place? Zvikanzi makuda kuzogadzira vhiri raponja, ko chakaponjesa vhiri chii? Kasi maidanana nemanigerian vakasenga tsvimbo dzakakurisa kani? Ndiwo mamwe macomments atanga tinawo. Regai titsvake nyaya inotevera. Nyaya inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma, ndokumbira kuti mundiposterewo advice yangu kuna ana baba. Advice yangu kuna baba yakamira sekudai. Kana uri murume ane dambudziko rekuti nhengo yako iri kumira zvisina simba, kune imwe solution yandakaona kuti inoshanda. Tora onion. Kana watora onion, chekerera as if uri kuchekerera salad, then obva waisa salt. Kana waisa salt, opota uchidya. Kana kuti wodya onion iyi 3 hours usati wasangana nemukadzi wako, uchaona maresults. Kana kuti potai ana baba muchinwa mazai nekudya mazondo nekunwa mvura yakawanda. Ini ndakambotambudzika nhengo yangu isingashandi, asi pane akazondiudza recipe yeonion ikandishandira. Ndakazama zvose. Kune rimwe doro rinonzi milk stout. Ukatora milk stout, otenga yogurt, ozanganisa milk stout neyogurt, zvinokwanisa futi kukubatsira. Asi problem inongozongoitika ndeyekuti unokwanisa kupedza nguva refu uri pamusoro pemukadzi usingaproduce, asi iyo nhengo inenge yakanyatsoita kuti yakamira sesimbi. Ndinotenda hangu. Please notify me when you have posted. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma, ndokumbira kuti mundiposterewo. Ndokumbira kubvunza kuti chinonakisa kupfuura chimwe ndechipi, bonyora kana kuti munhukadzi? Regai tipinde mucomment section. Hanzi naYosef, bonyora haridi mari yemusoro, bonyora haridi mari yehembe, bonyora harina stress yekunoroora, saka unenge uri covered. Asi problem yaro unokuwanisa kukuvara maziso. Zvikanzi neumwe, iwe unonakirwa nezvipi tu dzechokwadi? Zvikanzi neumwe, mucharemara naro bonyora renyuiri varume. Zvikanzi neumwe, mirai ndidzoke neghost account ndozonyatsopindura zvakanaka. Zvikanzi naRozi, ungaenzanisa munhukadzi nemaoko ako here? Zvikanzi naVictor, munyori, usafananidza mukadzi nezvinhu zvisina basa, mukadzi kuseri. Regai tipinde munyaya yedu yekupedzisira muzuva ranhasi. Hanzi ndinokumbirawo kubvunza kunemi vanhukadzi kuti kana muvete nemunhurume paya, kana nhengo yababa ikabaya kuchibereko, ndipo here pamunonzwa kuti manyatsonakirwa nebonde? Regai tipinde mucomment section. Zvikanzi
neumwe pautano, it's not recommended all the time because it might lead to barrenness. Zvikanzi nataini heka unofanira kumboitawo uchirwadziwa ndiko kuti uzive kuti ndine murume pamba. Zvikanzi zvikanzi nafei ini ndo zvinotondinakidza izvozvo. Zvikanzi nakudzai ini ndikatobayiwa kuchibereko, appetite yekuda bonde inobva yapera. Zvikanzi nadhokasi ini handinawo chandinoziva nekuti ndichiri mhandara. Zvikanzi narumbi hameno ikoko, bvunza mukadzi wako. Zvikanzi namancuve regai tinzwe mhinduro dzichabva kumahure. Regai tilode mamwe macomments ekupedzisira. Hanzi naprecious ko iwewo waunovata naye anokuti kudii? Guys, saka ndidzo nyaya dzimwe dzandanga ndinadzo muzuva ranhasi ndichiverenga confessions. This one was just a quick one, but zvikafamba mushe, I'll come back again, ndonyatsoenda pamic, then I'll be reading nyaya dzacho because nyaya dzacho dzakawandisa. I can make an episode inenge yakatoti kurei. So kana uchida kuzoti ndiverenge an episode inenge ichitosvika kana kuma 1 hour, just hit the like button and also subscribe, then I will know kuti more people are interested in this show. Until we meet again, tongoti happy secrets and confessions. Tosangana muchirongwa chinotevera.